Maybe I've told you to attend on bandit. Nanti munhu wokubhadhara mari zvemanga akakarisa akakaopaka bhosi tobatwa tikuda zvinhu zvokuti kungoita zvinhu ka1 so hapana anoti suspect anoita aiwa kanyanya ndoda munhu akangwara kanoita ngatsvage kadiki pane kako bhosi toda Christmas inovadza isusu. Aiwa ndikuzvinzwa bhosi chicha chikunaka ka ora ndakunokutengera dzingapa zvinzwa patakshop apa ramba wakagara panapa bhena wazvinzwa ndikuuya izvezvi ramba wakagara pasi papa ndika dadrinka aiwa bosi akabho manje akandiko chaiko manje bosi aiwa maonera aiwa masipaka akaira chama toda kuita Christmas inogutsa tese aiwa ndizvozvo bosi ndoda kuguta Christmas aiwa ndizvozvo bosi iwe enda ukanyamura chete toda kunyatsotamba Christmas inoedza Christmas inogutsa tese kupanzwa bosi ngondikadzi chama okay bosi toite kwanyengetedza kamunhu iya kumita aiwa mama venda mashops hanzi ndiyenewo kana mama ndandikutakure ndiyenewo ka pane zviro zvavandipa futi kuti ndikupe
Satikana hapa baba. Satikane mwana hapa. Japo tunakuhimiza hapa baba. Ameka nyosho sana kwa. Please keep your children safe, especially during this festive season, and enjoy a beautiful accident-free holiday. Kasinakekeleni izingane zethu, ikakhulu kulesi sikhathi se-festive season, libe lekhisimusi enhle. Ngati Chengetedzai vana kunyanya munguva yathiri ye-festive season, mube nekhisimusi yakanaka. Yikombela mihlayisa vana va n'wina va hlayisekile. Ngopfungopfu hi nguva leyi ya nkhuvo, mu va na khisimusi yo saseka.